Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Tisvike timbosusukidza mazuva awanda ka. Magomba unawo iwe. Ndati chakamira. Magomba. Eh. Ah. Haya unawo. Eh. Zvine ndomada. Eh. Zvakaoma. Handiti. Eh. Aiwa tati haregai timbomhanya timbonoona changamire. Aiwa tiriko. Homwe yakuneta ka. Ah. Eh, kungodai hanzi handa. Asekuru kungodai asekuru. Ndinotongouya. Eh, oh, munotongouya chiti. Vanhu vakarambidzwa kubereka kwahi varambidzwa. Eh. Tikati aiwa chiitai basa. Vakudzimisa basa. Aiwa magona. Eh, ndinongouya ndoti ini ndakanzi unongouya. Aiwa tinotenda. Iyo nyaya yangu yedoro yakuzikanwa nevanhu iyi. Eh. Chaisekwa muchetura. Sekuru mune hari yenyu. Toti unoti wakaiona ipapo ukati ndikaisiya. Kuti zvazvinhu zvezuva rimwe. Izuva rose Eh. ndichimwa. Handiti ka. Ko ndo zvacho. Handiti. Kana wakafa uchirida unongodzokera. Kana wanga wakafa uri pfambi paunogara ipapo ndizvo Ndizvo. zvakafanana. Handiti ka. Ndianiko chizukuru chacho? Eh. Chiri panze sekuru regai tichidani. Ah, itai amadu. Eh. Eh, mabasa nemhuri dzakadiwo. Aiwa hai vatsvene. Vatsvenika. Vatsvene changamire. Aiwa chikuru kuchengetwa. Ndizvozvo. Chikuru kuchengetwa. Aiwa ndizvozvo. Ndizvo zvakanaka izvozvo. Aiwa tinotenda Mwari nevadzimu. Nekuti ukaona uchipinda paunopinda zuva rodoka rovira uri mupenyu usina panonetsa ayo. Ndizvozvo. Zvinotendwa izvozvo. Aiwa tinotenda changamire. Yeah. Tinotenda. Ah, vanga varwa. Aiwa kana nemi ka ndinge ndati homwe yakunetsa. Ah, ndandichishaya kuita naye makuva pano. Zvokuti ipapa ndandimoya mumatare ka. Eh eh eh. Ndashamisika ka. Eh. Ah, Robert ari kuenda kati. Ah, Eh ya, ndakati nhasi handina kuzvinzwa wani. eh. Ndikati zvanaka. Ah, motarisa uku kamera makatambarara. Eh kanenge chikuti ndakati ndoera ah sekuru ndakaneta. Tambara zvenyu. Ah ndoera ah sekuru. Ah, aiwa. Eh mazuva aswedera zvino ah ndakati. Vachimbozviitire. Eh vachimbozviitire. Vachimbozviitire. Vanga vasingazivi kuti vane basa. Ne, ne. Havachadi. Aiwa pamwe nyama inenge ichida asi ah moyo unodaka asi nyama inezenge yaneta. Yaneta. Eh. Hai ichi chipwere ichi. Eh, Ah, chipwere changamire. Kwaziwai muzukuru. Kwazisai changamire, itai kwazisai changamire. Kunobviwa kwakadii? Nyatsosununguka hako muzukuru izwi badzi Munotaurisa rakashata. zvenyu. Ah, Eh. Izwi Taurai racho iri. musununguka muchitaura nasekuru. Ndaiwe ndakakura muzukuru. Kukura chaiko panguva yandanga ndiri mupenyu. Ndaive murume anga akakura. Zvino ndikapa ndakazofa paya kuuya kuzogara pamunhu mudiki wechikadzizve. Ah, hazvinzwisisiki izvo. Hazvitambiriki. Eh Hazvitambiriki ndine vazukuru vazhinji vanozovhunduka muno. eh Ndoti aiwa. eh Inhau yekuti ndichiri mupenyu ndaive nekukura kwandaa ndakaita. eh. Uyezve ndiri murume. Ndiri murume. Saka handingauye ndichitaura nezwi rechikadzi. Aiwa hazvigoni. Eh vamwe ndovanotombotitsvaga kuti takuzobirwa isu. Hai. Munhu watiri kutsvaga muri kuti murume here kana kuti mukadzi? Eh, Zvakamira sei? Ipapo. Ipapo ipapo. Iyo nyaya iyo iri kutonetsa pano. Unotonzwa munhu achitaura kuti haikona. Eh. Unzwa madhuva ari kuuya sekuru. Eh. Chii chiri kunetsa? Eh. Unzi tira kutaura nasekuru. Sekuru. Eh. Vanhu vevakadzi kwete handiko kudarikwa chii. Hai. Vajaira kunzwa izwi iro. Eh ndizvozvo. Kati aiwa vazukuru ngavajaire. Ndizvozvo. Kuti aiwa ini ndakagara pamunhu wemukadzi. Eh. Dzimwe nguva vanodairwa nemurume Eh. asi mazwi emuvarume ivavo akasiyana neravo. Eh. Dzimwe nguva munodairwa nevakadzi Eh. asi kana nguva yacho ndakadaiwo Eh. moziva kuti ndini Eh ndizvozvo. handizvo. Eh ndizvozvo. Mutipo ndiani muzukuru? Humba Makombe. Eya. Humba wakambofambawo mukati mematare here kana kuvafugami zvavo? Eh, ndakambofamba. Eho. Hongu kwete ndomhinduro. Mwanangu kana ndichikubvunza kudai ndoda kuti usununguke tichitaura matare edu zvakanaka-naka. Ndoziva kuti uri mwana mudiki. Ungadai nezera rako usiri kufambira mumatare uri woga. Ingadai uri kufamba nevanhu vakuru tichitaura matare aya. Vanhu vakuru vachimadaira asi sezvo ndakuona watsika woga kudai ah, kwakungoti ndozviripo. Ndizvo. Asi Wototambira matare muzukuru nekuti matare andiri kuringira nezera rako. Amen, zvinoitika mukurarama ndiwe unozviziva. Ndizvozvo. Asi hazviri kuti mwana mudiki haaponi, anopona. Hongu sekuru. Naiwe Robert mwana akadai wakamuona. Eh, inhamo changamire. Pato nenguva kana tisingakanganise inogona kutosvika kana gore rese. Ah. Aine dambudziko rake iroro. Zvino chinenge chichinetsa ka unozoita kunge usiri kuda kubatsira vanhu asi unenge uchiona kuti dambudziko raari kuda raari kutaura rinoda vakuru vacho vari varipo. Asi wozoona kuti zvino kana vakuru vacho vari kuramba kuda kubatana nemwana wacho ndomusiya here? Ah, ipapo manje. Handiti mazviona. Ndipo pandiri kuti kana neni handichamusiyawo. Tinotenda. Handichamusiya. Tinotenda. Ndaakungomubatsira kuti ayambuke. Tinotenda. Sezvo ibwe iyi. Tinotenda changamire. Muzukuru mukufamba kwako mukati mematare kana mukati memafugamo vanonamatira vanova ndivo vanoporofita kana vanzwe mweya vanoona kune here vanokutsanangurira kuti muzukuru uri mukadzi wechikwambo? Hongu sekuru. Kuno vanokutsanangurira here kuti haufi wakavaka musha? Hongu sekuru. Unozviona here kuti ukafambidzana nemunhu nguva diki diki anenge akusiya? Ichokwadi. Unozvinzwa here kuti vakarara usiku unorota uchirara nemunhu wemurume? Ichokwadi. Nemazama ako achiyamwiwa. Eh. Mwanangu yaiyeye ini matara akadai yandimarunzi asi zvakadaro muzukuru wangu rega ndikutsanangurire chimwe chikamu chiri pano. Nguva zhinji uri munhu anorota ari kumarinda kana achidya. Nguva zhinji muri munhu anorota muri kumakuva uyezve muchidya. Wakambozvitarisa here hope dzako dzaunorota nguva zhinji? Eh. Muura mako ngenyi usingafariri kudya muzukuru? Handizivi, ndozvinhu zvinondinetsa. Ndinoda kuti pari nhasi uno kubva zuva ranhasi randiri kukurukura nezvaro uri mushandiswi wanzwa? Hongu sekuru. Handife ndakakurevera chinhu chinopotsa nechinhu chinoenda parutivi. Iwe unoshandiswa usiku urere kuita mabasa erima. Unomutswa wakarara muzukuru. Kwanzi munoshandiswa usiku makarara. Idzo nyama dzako haudzinzwi kuneta paunomwa. Ndinozvinzwa. Ini ndinongokurevera muzukuru. Ndiri mareva zvose. Handisi manyaro ekunyara munhu. Ndembo vazhinji vanotozviziva ini nyadzi handina. Dare rako riri pano mwanangu. Zvinokutambudza mukati mekurarama kwako zvine hama dzako iwewe mukati vanoswera vachikushandisa siku nesikati. Hauna chaunofa wakabata mukati memaoko chinoenda mberi. Uyezve haufi wakaita hupenyu hwokunzi wararama zvakanaka mukurarama kwako. Mhaka wakatemerwa nenyora nenyora mwiri wako iwoyu. Unonzwa kufamba kumusana kunge uri kuvaviwa kumusana asi hazviperi. Zvinochinja zvikati pano zvoti pano zvoti pano asi kuri kumusana kwako badzo. Usiku womuka wakati netei zvako mangwanani wozoti uchimuka kudai kuti uwane chekudya kuisa muura moyo wako unenge wakasviba uchinzwa kuda kudzosa. Uchipedza ipapo kana uchiti uri kushanda chaiko kuti nditi mwanangu une simba rekushanda chairo nedzimweni dzenguva unonzwa kupera simba nekunzwa dzungu mazuva kuda kudonha pasi wopunzika. Kuti ushaya kuziva kuti woshanda sei basa rako rauchashanda nemaoko ako aya. Ndiri kutokushayira zano kuti unoshanda sei kana uine dambudziko rakadai. Dambudziko rako muzukuru nezera dai Mwari nevadzimu vachinzi vanopa munhu dambudziko rine zera naye dambudziko iri harisi rezera rako iri. Ichokwadi. Nezera rauri uchisangana nematambudziko akakura kudai uchazowei zuva remangwana ukasabatsirikana. Ndinoda kuti ubatsirikane chaizvo zvakasimba. Mhaka ndiri kuona zvangu rakaparwa mukati memushe wekwako. Rinotaura kuti hakuna mwana musikana kana mwana mukomana anoti nhasi uno anosvika mukuchembera aine mukadzi mumwe chete kana kuchembera apinda mukati memba kana aine murume mumwe chete. Dambudziko randiri kukurukura nezvaro pano hausi wega mukati medzinza rakwako une dambudziko rakadai. Asi iro rakaitwa nevakuru vemukati memusha wenyu vachiti vari kugona asi chavakagona hapana. Mhaka raakunodzungaidza imi sepwere mukati mekurarama kwenyu. Hongu Chinhu sekuru. chinokuvata muzukuru zuva nezuva chinosiya chakusiira tsvina. Zera rako iri unonzwa nemukati mose umu muchivava mune muchivavei. Handizivi. Tsvina yaunoburitsa ine mavara isingazivikanwi kuti itsvina rudzii ndeyerudzi. Handizivi. Sorry muzukuru, ndo maitiro andinoita. Kune vanondiziva vanondiziva ndinopinda nemumabhuku amatiko Ndiro chakadai. nemandiuziya. Ndiro tateguru. Pavakuendera apa hana kuudza kuti ndashamisika kuti iwe mwana iwe ndikakuudza kuti simuka apa dzorera panze ndokumirira Robert iyo. Ndati ndomirira Robert wako. Ndiro. Ndiyo. Ndowandakamirira. Ndava nekuti munhu achipinda pamukova kudai so achigara kudai ndinosvikogamuchirwa nematare maviri matatu. Ndobva ndatoona nezera ndikabva kuti adzokera apo panze muzukuru. Ndinopedzisa zvandiri kuita. Mhaka dambudziko rauinaro muzukuru randinzwisa tsitsi. Uri kudzungaira panzvimbo imwe chete hauna kwauri kuenda. Ichokwadi. Uri munhu akaisigwa mhiko kare. Iwe ndiwe unofanira kudzokera kunogara pamusha kuti gwee uchishandiswa nezvinhu izvo zvawagara pamusha. Pasina chaunoita chiri mumaoko mako chekuti chichazonzi uchazovei muupenyu. Utende nevanokuperekedza nevanokuratidza nzira, utende nevanokuperekedza muhondo kana ichinge yauya. Chokwadi. Mhaka ndoda kungokumura badzi shavi rekuroya rawakaiswa pauri ipapa. Rozinza musoro. Ndoda kukumura murume Dairisa. wawakaiswa pauri ipapa ndo wandida kukumura. Tinotenda sekuru. Ndigozvidzorerawo kwazvinobva. Mhaka ndiye ndichida kuona kuti zvinoita sei kana wasanganawo nazvo mberi ikoko. Tinotenda. Mhaka iwe uri mwana mucheche chaiko chine mukaka pamunhu. Hauna kukumbira kutambudzwa nevapenyu. Uchiri kuda kuzvishandira. Uri kuwana vakomana vachikutambisa vachikusiya vachikutambisa vachikusiya. Naivo vakomana vacho unavaramba kana muzukuru kana usati washandirwa. Unopera. Kana neni ukazoya kwandiri ukati sekuru sezvo ndashaya chindiroorai ndoramba neni wacho. Kuti haa wapera muzukuru ndichakudii. Unarambawo. Haikona kuti wese angouya ndiri pano, ndiri pano ini, ndiri pano ndoera hochi. Aa. Dzikama nguva inosvika inokwana. Nguva yako inodini? Inokwana. Saizvozvi. Sandi wapotera. Kwawapotera ikoko ndiri kuona wasvitswa kwandiri. Wokumurwa zvese izvozvo zvoraswa. Ivo vari kukuitira izvi zvopetukawo kwavari wosara vakarerukirwa mukati menyama dzekwako. Mhaka upenyu hwako handisi kuona kufamba kwako. Ichokwadi sekuru. Ugere hako asi mukati uri kuda kufunga kudii uri kuda kuzviuraya ha ndiro izwi randiri kuchingamidzana naro munzeve dzangu iko zvino. Hongu changamire. Chenyi Ini akatondiudza. uda kuzviuraya here mwana? Taurira sekuru chii chiri kukunetsa hanzi nasekuru Taura chii chiri kukunetsa ndikubatsirei. Chinondinetsa sekuru nekuti vabereki vangu havafamba neni. Kana mai vangu, kana baba vangu, kana hama dzangu hadziri kufamba neni. Saka ndinge ndichiti mhosva iyi yakaparwa nemi vabereki here kana nana sekuru because kana musingadi kufamba neni vamwe vese vanasikana havana mbobvira vasangana nedambudziko randasangana naro nyangwe even urwere hapana akasangana nazvo. Saka zvinondinetsa even hama dzangu chaizvo hapana anondogara neni nekuda kweizvo izvi hapana. Saka ndinge ndakuti ndogara nani zviri nani nditsvage kwangu ndega kusina ani nani ndogara ndega. Unenge uchisangana nei mwanangu chinokutuma kuda kuzviuraya? Kugara ndichirwadza ndichirwara sekuru. Handina zuva randinoti iri ndiro zuva randinofara kana zuva randinoita sei handina. Nyangwe ndikati ndinogara apa hama dzangu vanoti ah ini handikwanisi kugara newe nemutoro waunawo. Nyangwe ndikadofamba nanasisi vangu vanoti kana zvikabva panewe zvinoenda pachinotibata isusu saka hatikwanisi kugara newe. Even hama dzangu vanoti ah kurwara kwaunoita kana ukafira mumaoko medu tinoita sei saka hapana anoda. Even vabereki vangu ini kuti ndichakwanisa kugara nawo handichadi sekuru. Handichadi kugara navo vabereki vangu because handizivi kuti ndiri mwana wavo here kana kuti handisi mwana wavo. Pedza hako shungu dzako mwana muchakudai. Sekuru zvinondishungurudza, zvinondinetsa zuva nezuva. Ndinonetseka, handina chandinoita, kana chandinobata, kana chandinoita handina, ndakangogara. Saka uri kugara nani? Izvezvi izvi ndanga ndakaiswa kwanana sekuru kwanga vakandiramwira ndiko kwandanga ndichigara ikoko futi vakandidzinga vakati dzoka kumusha kwako kana ukafira panapa tinozotaura tichiti chii ndobva ndadzoka futi kumba kusaka ndinokwanisa kuwirana nevabereki ndokuzosimuka kuuya kunoku. Chikonzero chii chawakatadza kuwirirana nevabereki? Inini iyo nyaya yekuti kuti ndikuti ndirapise vanoti iwewe hatisusu hatizvizivi zviri kukunetsa ndezvekwana sekuru ndikaenda kwanana sekuru wondidzosera futi woti kwanzi ndezvekumusha kwenyu saka kuti ivo vabatane pakati pavo kuti wanditaurira kuti chii chiri kunetsa havagoni kuzviita izvozvo. Vanenge vakanyarara zvavo. Eh. Asi pasina zvekuti vana kuti urapiswe nevabereki vako pane here zvimwe zvinhu zvavanokuitira zvaunoona kuti izvi zvakashata? Vabereki Aa. Zvese zvine zvakanaka. Eh, pandinorwara inini ndopano vanoita noise pamba zvezve kuti vanopopotedzana havatombowirirani. Saka ipapa pekusada kufamba newe vari kuti unosvika kupi? Vari kuti ndezvekwana sekuru. Kwana sekuru kwani kwewe zvekwaunonzwa kwana sekuru kwani kwaita sei kwana sekuru? Pana sekuru, sekuru vakauya vanonditora ndiri mwana mudiki vakati tauya wachiuya kuna baba vangu vachiti kwanza mukwasha unopedza kuroora saka tanzi tipiwe mwanasikana saka sekuru vabva vauya vaita sei ndobva wanditora ndiri grade 3 saka pavakanditora ndiri grade 3 takasvika pamba pasekuru papasina vanhu Pasina vanhu kudaro sekuru ndobva vaenda kuchikuwa nemugoti neplate vachiomberera saka ndakadongorera padoo kuti ah sekuru zvavapinda mumba vari one saka vazopinda sei ndivanani vari kutaura mumba ndakangosiyana nazvo ndagara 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 ndopandakaona chipfeko changu chemukati chakasungwa pamuti papa pataigara ndobva ndabvunza mbuya ndikati mbuya ko akwidza peni rangu mumuti ndiani chipfeko chemukati mbuya vakati inini handizivi kuti ndiani ari kwidza asi ranga rakasungwa saka zvadaro handinozoriona chipfeko ichocho handinozobvira ndakachiona kana kuita sei Holiday yasvika mai vangu ndo Zororo rasvika. Zororo rasvika mai vangu ndopavakauya unozonditora vakati ndainotora mwana adotoreswa birth. Ndaitoreswa chigwaro. Ndainotoreswa chigwaro. Ndobva ndagara ndiri kumba kuti ndichizodzoserwe kwana sekuru kuye andinozodzoserwa kwana sekuru. Ndakabva ndagara kumba. Sekuru vaingofona zuva nezuva achiti ndipei mwana, ndipei mwana, makanditorera mwana sei, ndipei mwana. Avo vachingoti vabereki vachiti mwana achaita sei, mwana achadzoka. Vakati sekuru vakati kana mukanetseka nemwana iye muchaita sei, muchamudzosera. Nhai veduwe, kune here mutemo pasi pano peDzimbahwe unotaura kuti kana munhu usina kupedza kuroora tipe mwana musikana? Hakuna. Uriko? Hakuna. Ngozi ndiyo yataiziva makare kuti yaiti inoda kuripwa nei? Nemwanasikana. Ko apa chava chii chekuendesa mwana mudoko doko anga asati akura kudai ka? Kumuendesa kumurume zve. Kumuendesa kumurume ka? Ndizvozvo. Ndiwo manzwira andiri kuzviita kumuendesa kumurume kuti enda unogara kumurume. Iyo sekuru vacho nhaiwe muzukuru. Sekuru vacho vakura zvakadii? Ah, vakura. Saka ndivo vaikuti iwe dzoka uya ugare. E vachiti dzoserei mwana, makanditorera mwana. Avo vachiti mwana achadzoka, vakati kana mukanetsekana naye nyangwe mukafamba zvakadini muchamudzosera mwana iyeye. Ende ndozvakatoitika futi, ndikangodzosera. Saka vanongondiramwirana ramwirana, ndikaenda kuondiramwira, ndikadzoka kuno kuondiramwira. Iwe waigarawo sei naambuya ava nasekuru kwavaigarewo? Ah, ndanga ndiri grade 3 ipapo, ndandiri mudiki, ndangogara zvegore chete. Waigara zvakanaka? Ah, ah, ndandisina kumbogara zvakanaka. Zvaifamba sei? Ah, mamwe mabasa ataiitiswa aya ekuti anga asina kana zera neni, kuti vanotwa zvezvemhunga iye, kuti taitwiswa mhunga, kuchikoro kwanga kuri kure, and taienda kuchikoro tisina kana chikafu kana chii. Saka kuti handina munhu wandaichemera kana munhu wandaiudza, asi ndakazongoona mai vangu vasvika vakati ndatumwa mwana, hanzi mwana ngaauye atoreswe bhedhi. Saka ivo amai vako vaiti vaendesa mwana kunodii? Mai havasi vakaendesa mwana, baba ndivo vakabvuma kuti nini ndiende. Uende kunodii chaizvo chaizvo? Akomana, waida kuenda kunodii? Baba ivo baba kutaura kwavo kwavanotaura, vanoti kuuya kwakaita sekuru vakatoti uko kutori nehondo, ndatotumwa nza unopedza uroora, saka kana usina mari tipe mwana. Saka baba vangu vanoti inini ndakamuti pana musikana sisi vangu inini vanga vakura, kwanzi ndikamuti sisi vangu ava vakura ava. Iye anga atoenda kunoitwa mukadzi. Chitora mwanasikana akura muhombe uyu, unotora uyu kana aroorwa otora mari yako. Vakaramba vakati ndiri kuda mudiki. Ndimi munawo matambudziko, Robert. Ndimi munawo. Saka vakaramba mukuru vakati ndoda mudiki. Vakaramba mukuru vakati ndoda mudiki. Saka ndopandakaenda ndiri mwana, handina zvandaiziva. Pandakachizodzoka ndaingorwara rwara zvazvisinganzwisisiki, chingorwara rwara zvisinganzwisisiki. So pandakachizoti ndatanga kuenda kuperiod kuti semusikana, ndopandairwara kuti ndinodonha, ndinobayiwa, ndine chinhu chinofamba mudumbu chakaita kunga gonzo. Saka ndikatonzwa kuti chinhu ichochocho chatotanga, ndipo pandinotanga kurwara zvekuti handigoni kana kufema kana kudya kana kuita sei, handina chandinoita. Every month, mwedzi uchitanga mwedzi uchipera, for 7 days. Kwemazuva manomwe. Kwemazuva manomwe. Mwedzi uchitanga kana uchipera? Mwedzi uchitanga uchipera for mazuva manomwe. Uchirwara chiti chinhu chiya chichifamba? Wakachiziva sei kuti chinenge gonzo? Ndinochinzwa kumuvha muvha, kufamba famba kwachinenge chichiita, chinomhanya kurova kukona, chodzoka chorova futi kukona. Vabereki vakambovaudza izvozvo? Vanoiziva nyaya iyi. Asi vakanyarara havo? Vanototi isusu hatizvizii, kumusha kwedu hakuna zvakadai, kwawakagara ikoko ndokwakabva zvese. Ngavatibvire, ivo vaendesa mwana vachiti vari kuenda. Ivo baba vako naasina atezvara vanozivana, vanozivana, vaikuendesa. Ende futi ingadai vakatopinda mutorongo, vaiendesa mwana ane aine makore mashoma shoma kumurume kuti zviite sei? Vaida kuti uitwe sei? Handizii. Izvi wasvika, ivo vanetwe kwavo twavakabata bata, wazorwa uku wazorwa va aiwa, a vakomana, hazviitike izvi. Saka izvezvi pawauya pano, wabuda mumba mani? Ndabva kumba kwasisi, ndokwandakasvikira. Ikoko waibva kumba kwani kwawakasvikira uchizoya kumba kwasisi? Kwasekuru ndokwangu vakatondiendesa. Sekuru ivava? Wadzokera futi? Vakati uyai nemwana ndimurape. Isinzi kutaura sekuru vaiti kana mukanetseka nemwana muchaita sei, muchamudzosera. Bva vachiti uyai nemwana ndimurape. Saka pandakaenda ikoko kuna sekuru vaya vaya, ndakasvika ndikagara one. Pandakaenda kuna sekuru ivavavo, vakaita one week vachindipa mushonga. Svondo. Vakaita svondo vachindipa mushonga, vachiti ndiri kukurapa. Kurapa kwavaita, marwariro andaiita zvakabva zvatondibata, chiti nhasi zvikandibata zvoregedza, mangwana zvondibata zvondiregedza, ndichigara ndichingorwara ndichiita sei. Saka sekuru ndopakasvika pakati a Inini handingaramirwi murwere, murwere ngadzokere kumba kwake, handingaritese, handingaramirwi mwana bcause akafira panapa ndinozviziva kuti vabereki vacho havauyi pano. Ini handiroyi dzinza risiri rangu and handiroyi kusvika apa. Nhai mwanangu, zvauri kutambiswa sechipo ichi chaicho. Waendeswa uko watambiswa zvimwe, wadzoswa uko waitiswa zvimwe. Eh, ndozvavanondiita. Vari kupika vabereki vako iwe? Variko. Waane makore manganiko zvino? 24 years. 20. Variko kupi? KwaHonde. Ndokwavaniko? KwaHonde uko. KuHonde? Eh. Ndokwavari? Eh. Sekuru vari kupa? Vari kuMasvingo. Saka bongo wakaendeswa kwasekuru kuMasvingo? Eh, ndakatoendeswa kwasekuru kuMasvingo. Vakudzosera ikoko? Eh. Kwawakamboenda uri mwana mudiki? Eh, ndakatomboenda ndiri mwana mudiki. Vakazondidzosera futi ndofunga ndanda form 3. Vakandiendesa futi ikoko ndikadzoka futi. Izvi ndopanga achitoti ha isusu chawaona chawaona hameno iye ndiye munhu akakuroya isusu hatizvizivi unonogara ikoko kusvika hameno. Asi iwewe waifana kuzvifunga wabereki wako kuti panguva yavakataurirana naatezvara nenguva yavakakuendesa iwe wanga usina chekuramba nekuti wanga uri mwana. Nhasi uno paita dambudziko vakukuramba futi kuti iko hameno zvakuwana enda ikoko. Ah, vanozivana zviri pachena, vanozivana maitiro avo, pamwe vane mhiko dzavo dzavakapanana pachavo. Ndosaka ndambokuudza mwanangu kuti aiwa, izvi zvinoitika kwauri izvi, chero zvikaenda kuna mai vako usavhunduke, kana zvikaenda kuna baba wako rega kuvhunduka, kana zvikaenda kuna sekuru vako rega kuvhunduka, nekuti vanozivana vese. Dai vanga vasingawirirane havaigona kutakura mwana wachinosiya kwaasekuru. Uchisarirei ikoko mwana musikana? Unoramba uchipiwa sekuru ivava vada kuita sei newe? Ipapa havana kutombokubata-bata ipapa? Eh. Saka mbuya vachikuonawo muzukuru uri pamba sekuru vachitaura izvi vanenge vachiti kudii ivo mbuya vacho mukadzi vaasekuru ivava? Ah, mbuya vanototi inini ndiri mutoro, nyaya idzi inini handikwanisi kudzipindira. Vanoti vanoti inini ndiri mutoro, nyaya idzi handikwanisi kuzvipindira, asi vanenge vanodziziva. Aiwa, inyaya dziri pasi pemvura hadzibudi pachena. Ah, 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 ah. Hadzei kuitwa mukadzi wechikwambo here nhai muzukuru? Dzekuitwa mukadzi wechikwambo ndo dzisingabude pachena kaisi, dzisingade kuti dzitaurike pahama. Koiwo hama dzaasekuru ava dzinge dzisiwo pedyo here dzichinzwa nyaya? Vanoiziva, hapana singazvizivi, vanozviziva, asi ivo vanoti pfuma haisi inorwarisa munhu, ndozvavanotaura. Ehe, hama dzacho. Eh. Saka zvichireva kuti ivo sekuru vane maitiro avo vanenge vachiita, asi nababa wako vanozivana. Ndingangoti dzimba mbiri idzi dzese dzinozivana. Aiwa madhiwa, hamungangotakuri mwana Chokwadi sekuru. Nevabereki kumuendesa. vangu havawirirani ende havatoonani, havawirirani kana kufonerana kana kuita sei, havatauri wese kana kudini. Asi vanotaura vese pakuendesa mwana, ndochibvumirano ka, chibvumirano chekuendesa mwana kuti anoshandiswa ndochavakabvumirana kuti aiwa mungava wenyu uyu takupai, kana ukanzi uri nyama yavo, kana vakanzi chikwambo chedu chinoda mukadzi, kana vakanzi kudini, amen. Asi baba sekuru ivo vanoti vanoti ndakatumwa nagogo. Nyaya iyi paikagogo vanotaura vachiti inini handina mbobvira ndamutuma kuti aindonodhimanda pfuma, kana wanzi hatina mari unzi upiwe mwanasikana. Ndiani anoti akatumwa nambuya? Ivo sekuru ndivanoti ndakatumwa nambuya, asi mbuya vanoti inini handina kumutuma zvinhu izvozvo. Hainini mwanangu, kana zvava kutaura asi handizvizive pachivanhu kuti mukwasha akasapedza kuroora kunonzi ngakuuye mwana musikana, handizvizivi muzukuru. Dai ndaizvizivawo ndaidaira kuti a ehe ndinozviziva, asi kurwara ndokwazochata aina handizvizivi. Ini ndinoziva kuti ngozi ndo inoripiswa mwana musikana, ende mazuva ano hakusisina zvinhu zvakaita sei zvakadaro. Munhu aita ngozi yake ngaapedzerane. Mazuva ano kwaane maturongo, vanhu ngavaendeswe kumaturungo. Naichopa. Vanovharirwa ikoko kana vanhu vachizodina hamheno zvazvine zvaita ikoko. Hakuna mazuva ano munhu achada nemwana wake kuti anoripwa ngozi. Zvino uko hakuna ngozi ka. Asi kungonotora mwana badzi kuti haa hauna hauna kupedza kuroora saka tinoda mwana musikana. Wei naye moda kumushandisei iye abvuma kuendesa mwana uyu ari kuti mwana wake ada kunoshanda basa ripi mumusha mevanhu. Baba vako vane sokuroti yavanoziva iri pasi pemvura yavasingade kuitaura pachena. Dzimba mbiri idzi dzinoziva zvadzinokushandisa. Baba vanoziva chavakaripa. Kwanzi baba venyu vane secret yavanoziva iri pasi pemvura yavasingade kutaura pachena kuti izivikanwe. Chavakaripa nemwana vanochiziva. Chavakakuendeserai kunoripa kwaatezvara muri mudiki muri grade 3 vanochiziva. Vanochiziva kuti vakaendeseri. Ndava nekuti dai vanga vasingazivi ivo vaiti mwana womusikana ane makore iwayo wanga wane makore mangani ipapo? Kunge kumasere masere nemapfumbamwe ikoko masere eh, masere watoendako mm. Pedzezvo sekuru vakaramba musikana muhombe vakati vanoda mudiki mm. Eh, chisati chanhingirika sekuru eh, ichiri mhandara ndiyo yavaida eh, eh. Ende ndoo zvinoitwa nevanhu vane mishonga izvo idzo zimhandara idzo dzavanodzishandisa hezvo mwana akutambudzika nhasi kana umhandara wacho hapasina unobvepi nhai changamire hapasina unobvepi hapasina naye muzukuru unofunga kuti upenyu hwako hunofambawo sei pane zvinhu zvakadai hapana chinofamba hapana chinofamba mm. Sisi vako vanotendera kutogara newewe ah, kungoitwa zvekungomanikidzira sekuru avadi mhuri yese eh, hapana anoda Zvireva kuti pane nyaya inenge iri kuitika umu. Uyezve vanenge vakabata mishonga yekufuratidza hama kuti ngaaite wangu batsi. Uchishanda uri mumusha mako shandiswa zvinhu zvausingaoni kuti ndiri kuitei. Ndine mba ndichikutsanangurira apa zvinoitika pauri ipapo. Uri kushandiswa muzukuru kwete zvekutamba nazvo. Asi ndichakubatsira. Hakuna chisingaperi. Haunga nekuti handingaoni riri dambudziko rawakanozviparira wega. Zera rako chero nepawakaenda pacho kusvika pari nhasi hausati uchiri mwana mudiki. Ndinotoimba njere dzako dzakufurira kana dzakufunga kana midzimu yekwako kuti ah regai ndipoterewo pamwe ndingatsvaga mubatsiri. Asi iri dambudziko iri muzukuru ka ah, ngaridzokere kwarakabva. Kune vanokuitira izvozvi kana vari vanotambwawo nezvinhu izvozvo mudumbu imomo ngavatambwe nazvo varidzi vazvo nekuti iwe ndiwo akakuita zvekukupa hauna kuzvikumbira uyezve wakarerwa semwana hauna kunoti ndoda matambudziko eh. iwe baba vako naamai vako ivava Vanhu rudziko vakabvepi kumusha kwavo? Mashona. Vanoita tsika dzakadai idzi. Alright, rega ndimbopa mubvunzo. Ko dai mwana uyu vakamuendesa achine makore masere akasvika ikoko akabatiwa rapukesi vaizozvibvunza ani zvinhu zvakadai dai vakasvikoitwa mukadzi ikoko nasekuru vaya vaizvitaura here kati vairamba vakanyarara nekuti ndivo vakanga vaendesa mwana vavo mwana musikana mukuru vakaramba vakati vanoda mudiki vakati votora hako dai akanoitwa mukadzi uku nyaya iyi yaitaurika here kati yairamba yakanyararika kusvika mwana uyo ataura ega nekuti kumuendesa kakuti aite mukadzi pada watsvagira zvinhu zvavo mukadzi wekuti anga achishandiswa zuva nezuva zuva nezuva nezvinhu zvavo upenyu huchiinda mberi hai nisekuru wako ka naamai vako dai zviri kunzi mwari nevadzimu vanotendera kuvaunganidza kudai ivavo ndaida kuvashungurudza zuva rese kudai ndaidokerwa navo ndichivabvunza nyaya dzakadai idzi Hunhu hwavo hauna kunaka muzukuru. Robert, kana uine mashoko ekumbobvunzawo mwana azadzise shungu dzake, haiwa ini pangu ndapeta. Ah. Inini changu ndichabatsira mwana semaunzira awaita mumaoko mangu, wozomunzwawo kuti akunzwawo sei mukati medumbu rake. Upenyu hwake hwafambawo sei? Ah, mwana uyu anoda kupota tichirindira, kudongorera, kutarira. Asi mwana wekuti munhu mukuru wekuti unongomubatsira kuti enda, kumbopota tichitodongorera, kutoteverera chaiko chaiko kuti zviri kufamba sei, zviri kuita sei. Undibatsirawo nekurutivi kuzonditeererawo mwana uyu. Ini ndichitevererawo nerutivi, uchiteererawo nerutivi, tichida kuona kuti ari kurarama sei, upenyu hwake hwakadini. Eh, upenyu hwaari kusangana nawo handina kufarira. Uyezve ndinoda kupa kutenda kukuru kuvazukuru vese vedzimbahwe vari kunze kwedzimbahwe. Ah, ndiri kunzwa pamusikana uya, mwana wedu uya uya anonzani? Jessica. Jessica. Ndorikanganwa zita rake. Ndizvozvo. Ah, vanhu vari kupa kutenda, vari kubatsira. Ndizvozvo chamani. Zvekuti izvezvi ndakagarira zvangu ndichimirira kuona kudzoka kwake nehama dzake. Ndizvozvo. Nekuti ndiri kuimba kuti abatsirikana kutora hama dzani Dzake. Dzake ndouya nadzo pano ndimbodziona. Asi ava ndinotenda kune vari kubvisa zvavari kubvisawo, kune muzukuru wandiri kubatsira nevari kutambanudza maoko avo. Ndinoti aiwa, pakamura ngapaedzerwe, uye zvorambai makadaro. Musabatsire iye chete, chero nevamwe. Pamunenge makamudza ipapo, mukomborerwe naMwari nevadzimu vakutungamirirei, nekuti mune mwoyo wetsitsi nekupa nekugovera. Handi vese vane mwoyo yakadaro. Vamwe vanongoti aiwa, hameno ndizvakasekuru Shumba, ngazvipedzerane ikoko. Asi ini handingagoni zvese. Ini pane pandinobatawo, imi mune pamunobatawo. Saka aiwa, ndinoda kupa kutenda kukuru nekuti mashoko ndiri kumanzwa. Vazukuru vari kutenda, vamwe ndo vari kuda kubatsira, vamwe vakatobatsira kare. Saka aiwa, ndinopatenda chose, ngazvirambe zvakadaro. Tinotendwa changamire. Eh, iwe une mubvunzo here kuna sekuru, muzukuru wasekuru? Ya, zvemubvunzo ndakatozvikanganwa. Une zvauda kubvunza sekuru maererano neupenyu hwako, maererano nezviri pamwoyo pako? Handina mubvunzo. Havana mubvunzo. Yaudi basa? Ndinorida. Nendikapedza kukushandira, kana ndakuda kuti ushandei, handidi muzukuru anditambudzika ndi muzukuru. Ndizvozvo. Enda, handipedzi newe mwaka kupedza dambudziko rako ke. Hapedze newe nguva. Yeah. Uchada kushanda, uchada kuzoroorwawo. Ndizvo. Zvakanaka. Ndizvo. Zvaunofanira kundikumbira. Vanenge vachiri vakaremerwa. Neupwere tateguru. Uchaita zvakanaka, waita zvakanaka, uchashanda. Handiti wakaenda kumabharapadzo? Eh, Makaenda kuchikoro ka? Eh, chikoro ndakaenda. Wakagumira papi? Ndakagumira form 4. Gwaro rena. Aiwa, zvinokudzwa izvozvo. Tiri kukubatsira tichiendedzana, tichiendedzana, tichiona kuti dambudziko irori rapera here. Ndizvozvo. Kuzowanawo wanosimudza tichienda mberi. Ndizvozvo. Ndinotenda muzukuru kusangana newe zuva ranhasi pano. Uri pamusha, sununguka chose. Ndichikurapa kutanga nhasi zvichienda pandichakutaurira kuti aiwa muzukuru, chienda zvako. Handizvo? Asi anenge ari manake, tambanuka chaizvo. Wakafanana nemwana yo pano. Hakuna munhu anobva uko usvikonzi uri musango, iye uri pano, kwete. Sununguka chaizvo. Wakangofananawo nezvimwe zvivana, uchazviona hako kana zvabva kumabharabadzo mune mamisi nendau. Kuchamisika kuti vari kuita ruzha vachidarika ndivanani. Munenge mamisi muchiswera muchitandara uku, ndichikurapa, ndichikubatsira. Chokwadi sekuru. Zvakanaka hako muzukuru. Ndinotenda sekuru. Tinotenda changamire. Enda hako unoudza mukoma. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.